Nyika ine nchigara kunyaso budaka ubvunu kanyaso fanana naizvo kuti kana muchitotiona na tisina level nawo bachatona aiwa dzikoronyedza kungotazuva mangwanani ndokuziya natanga kufunga makatanga ndio wedara angai kusika jeni mosu Jainda ya kurasha aiwa tipakazo makazunzika mukaniperekedza mukandisai sondo zvakatika ipapa chipinda ine michingodayo so zvakabadai ndakaona gasi rapera ndachitoenda ndokumisa gasi ndisiwewewe vaniriwa vakafisa gasi Mumzio.
Zvakangodaro,